Ndamabva rusobloka ini pamba pangu pakadzikira zviri kusikorarira ipapo andinoona zvararira ipapo ndakutanga kupa tsvina dzechembere dzese dzemuraini muno inini manje tiri kubata tsvina chaiyo mumaoko kukura kudai. Ndakamutaurira izvozvo saka ndikati ofisi yaukapinzwa unofanira kuziva musenzekete wako your responsibility. Mwana tiri kubata chekutsvina kubata uchitoisa kura usingazivi kwarabva nako. Takutonamata kuti zvatama 70 vamwe bheta tife tisiye zvakadai izvo. Yakudzoka ichiita kutoita mapopo maya anenge ekuVictoria Falls aye mwana. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinoziva isusu kuti gore rakapera kwakanga kuine nzara, mvura haina kuuya. Kuuya kwayo kwanga kuchifadza vanhu, asi kuvagari vekuno kuZengeza 3 muna Fambai Crescent vakangoona denga ramisa kwaita makore kureva kuti mvura yava kuuya, vanobva vatanga kushushikana nekuda kwekuti mvura yese iri kunaya neiri kubvawo kumusoro inenge ichiuya ichichikopinda mudzimba dzavo. Tataura nevatana vari kuno, kuvana mbuya vari kuno, vari kuti ivo havachina kana rugare nekuti mudzimba dzavo hadzichagarika. Vataurai vachiti dzino dzakanga dziri dzimba dzechirungu, asi iko zvino izvi dzadzemanga-manga nekuda kwekuti mvura yava kuparadza zvavakanga vavaka. Kuno kuOld Zengeza 3 kunonzi kudzimba dzemuchato ainzi marriage quarters vanhu vachiapiwa kuno mu1979 handisika kwakanga kugerwe ndokuno kwaitonzi sabhaba rekuno, asi nenhau yekuti makanzuru ari kupa mainfilo imba iri paseri pako ishi iinfilo paive nedhireni raka rakatovakwa kudai so raibudisa mvura ichienda kuseri, then apo pakusvika maiva pane maruva paive neinfilo vakatoya vakairivhara vakapa vashandi vavo vairi vekanzuro ipapapo dzimba. Dhireni ira raiendesa mvura kuseri hakusina. Main road yedu yakubvumbi yaive nedhireni raibva uku richisvika uku raifambisa mvura kuti inobva kumashops because kuno kwandikuona kwakadzikira yese inouya ipapo ichisvika ichipinda pai haichasina goronga rainosvika ichipinda ichinorasa uku yakunanga kuno kudzimba kwedu. Then isusu we have been maintaining this thing for makore tichiedza kuseva kuti mvura isaende, asi yezvinezvi pavakauya last year vachiita clean up yavo paseri apo ndo pakanovharwa dhireni unotopinda ukafamba naro ndo kwakanovharika uko. Saka mvura izodzi takatoklinisa futi musi uno inoramba iri kuko haichabudi. Saka isusu takatombodedzawo town engineer kukauya nemakanzerazi vari kuendesa chichemo, asi vari kuti madhireni haasi kuvhurwa. Uri kuona apo pane tower light apo pane rimwe dhireni rinofanirwa kunge richipinda mvura, apa pane chimudhunduro rimwe dhireni rinofanirwa richiklinwa richibudisa mvura, but chitungwiza inodai inoklinwa. Tiri kuona zvakaita mumavhaya havatakuri vanozvikira vozvirega zviripo, mvura ikanaya zvinodzoka mukati. So tired, dzimba dzaora, mabhedha zvii zvese wakamboona mvura ichikusvika mumabvumo, bed ichiflota kudai so mawardrobe mumakitchen unit nenge kasvika 3 drawers dzakazara vanhu vichida kukupa nemabuckets. This is serious. Votitaura kuti JBC ravo rakafa council ngaihaika kana iine 1 handi ine guta hombe 36 wards vachiita mashura avari kuchiitira iwe. Kubva 1979 dambudziko ramuri kutaura iri remvura iri kupinda mudzimba ratanga riini? Ratanga 3 years ago handiti. Kudhara kwakanga kusina, kwaitonzi ndokumasabhabhu kuchirungu kwacho kuno. Zvinopa 3 years dzamataura idzi, hapana here zviri kuitwa nekanzuru kuti ikubatsirei imi? Havana, because even ipapa last week payakanyanya kuzoita serious futi takavatorera mavideos. Pamwe pachona kateti chingonyeperana kuti tiri kuHarare iyo mvura iyi pamba pevanhu apa pairi kupinda ichidai tafonera kansel makuseni tikafonera vazenda makuseni vakati vari kuya until now zvakuti mvura zvoti sewage hakusi kugarika kudzimba uku. Mainjiniya vakauya akaona akati tiri kudzoka, yaive Friday vakati tiri kuuya musi weMonday yaive ikapfuura tikapinda rimwe svondo, Monday yaive ikapfuura hapana watakaona akauya. Every day wafoning enototi mukandifonera musazonyanya kuramba muchitaura makawanda. Ndo zviri kutaura mainjiniers. Ini ndakaona handisi ndinorilisa mari, takatati mhinduro yakatanga kutipindura musi wakaita serious wakaona dzimba dzese dzatidigurwa, akati takanga tati ngakuipe vanhu 14 paichi ward vafambe vachifukunura madhireni, but inini ndinosuggesta nekuti ndini injiniya ndendaona basa, asi uko havasi kurilisa mari, vanofanirwa kurilisa mari. Zvichireva kuti muri kuti mimi dambudziko renyu iri maonere enyu rinenge richaramba richienderera nekuti ivo havasi kuzokubatsira here. Zvakanakisisa vari kuti havana shungu because havasiriwo vari musituation.
kuno kumberi imvura kuseri sewage paseri apa pachakuradza kuseri kune open space round so vakanga vato allocate vanhu mastands we went takafighta navo kubva pacovid tikaenda kumaoffices avo tikati tanga tichishaya kuti v11 asi zvokuti vanhu vari kuya kuzoona vakatemengerwa mastand yatsina pane akazotumwa akanga atenga stand akaunza vanonzi vanodhirwa maplana akauya akati tauya kuzoti vachiona kuti pakamira sei pastand ndopakati komadhireni aya ndei tikati ndeye mvura dzinenge dzabuda masuweji anenge akabuda akati isusu basa redu rinopera ndewatakakumbira inonzi mingirikiri offer letter yestand yemunhu wacho akatipa tikaisa mafoni takaenda about 10 tikaenda kusiti kuchitumisa pahead office tikasvika kuonana na town clerk angari mukadzi kanganwa hangu zita rake tapindamo vakati hazvishuwa offer letter ndeyedu hatigoni kuzviramba izvi ndo vakazotipa tutsamba kuti ezvinezvi munhu akasvika murambidzei kuvaka because taiti kuno mvura uku mosewage tikati mukaisa vanhu toenda kupi tichaenda kupi saka dambudziko repanapa nekuziva kwavakaita nedzimba idzi ndo vari kuzviziva kuti those 3 things havachagona iri repasi racho ngavachiri klina kuseri kwavakarivharira musono takatsvaga vanhu vakapinda kuti titiedze kuti mvura ifambe iri kufamba yosvikapo pavakaklina vakanovhara kuti ndi kuseri uko havachauya hanzi chijcb chakafa kansuro ngai haye vazive kuti maresidence you expect us kuti tive tichifara ndiyo service yacho here yavari kutipa iyo. That's not the service. You are bitter and bitter navo nokuti property dzaora vane maroja ari kubva atama tosa ichemberedzi vosara vodyei vatiza apa izodzi big example ipapa muroja idzi dzese dzinaimba kungoti satsukete akabva atama musi ya property yapinda mbama make mvura yapinda mbama make iyo chiti timugoti twacho mvura havatipi timugoti twacho mvura yakupinda sewage saka mvura iri kupinda mudzimba bedu yakasangana mvura nesewage. Dambudziko remvura ndingati pamain chaipo pariri pamba pangwa pari kuti mvura ikadhuka yese mvura iri kuperera mumba mangu mukati chaimo mumba chaimo kapeti iri apo iyo dzakatotunurwa mumba mangu. Chinhu chiri kunyanya kutirwadza ndechekuti vanhu ava vekanzurwa kwaya muchirimo vakati tuyazokirina muchirimo munoziva kuti zvinofanira kugadzirwa muchirimo kaizvi handiti kukirina madhireni chirimo vakati tiri kuya havana kuita sei havana kuya kungoenda ndokuenda vakazodzoka futi musuno mvura yazara mumba mangu varume vangu vachitokirina mumba vakati tiri kudzoka havana kuita sei havana kudzoka handiri nhasi saka zvakunyanya kutirwadza kuti kana mvura yawo isi taakutorwara vanhu vechitungwisa hatisina zororo ini ndiri kutorwara izvozvi ndikukirina mudzimba umu nemadhunhura muri kuona zvataurwa nemunin'ina wangu zvizhinji zvacho ndo zvaataura ini ndakutongozongopedzisa chete asi mwana yataura chokwadi kuti tiri kutambudzika muno muchitungwisa imba yangu yameni yemvura yemvura izvozvi zvinhu zvakazara mvura maodhoropu zvese handisi kuzorora zuva nezuva takangomira chete neimba iri apa yagugu kadungure saka toda chichemo chedu ndechekuti kanzuru yazivo zvairi kuita nafamba inoi famba itatambura asiyo variko ndisu takavaisa futi asi tiri kuramba tichingere sei tichingotambudzika dai vationa muchirimo dzimwe nyika vanoti chirimo vanokirina madhireni muno mamukirinwe amukirinwe madhireni chirimo muno vanenge vari kumaofisi zavo vakagara kana raashisha taakutambura ndo paunoona vakuuya kudai kuuya kwavari kuita vane zvavari kusiya vabatsira here uye pakutaurirana navo vari kutaura nemisei matauro anongeta vani kuti tiri kudzoka zvatopera tiri kudzoka zvatopera izvonai pasina nhasi vatoingwa panga pasina ari kuuya panga pasina vanei vanotozoti watovainga sekuitwa kwaiitwa nevanhu havauyi vanongoti hameno zvavo iko hatisi kuzorora isu tiri kutamburika tiri kutambura so ndirapere ndaine mudumbu nemurume wangu zvese pamba mudumbu kuchaya manyoka chaiwo nekuda kwetsvina idzo dzatiri kubata tiri kubata tsvina chaiyo mumaoko kukura kudai zvinonakidza here izvozvo tiri kucheva pamusoro pekanzuro chirimo ngaione nezvemadhirenai yokirinawo mvura yozouya zvinhu zvaita sei zvagadziriswa mungatsanangura here kuti kana muchiti mimi zvirubva zvasangana nesiweji inenge yagara yakadhuka here yozosangana nemvura chii chiri kuitika kuti muzoti muri kubatana netsvina zviri kufamba sei nekuti vari kungoti mvura iyo ikangotanga zvese zvobva zvatidhu pamwe chete saka taakuti kumvura kumasiweji nguva imwe chete mwana tiri kubata chekutsvina kubata uchitoisa kura usingazive kwarabva nako nekundiona kwamakaita vamenyu vakasvika kudai ndikutambudzika ezvi ndatoparara izvi musana usikura uyu nekukukura tsvina nekupaka masaga
Zvinonakidza here vasikana? Zvino iko zvino izvi kuri kuti hapana here vanhu vane dzimotikari tiri kuona kuti patoo nemihomba pamagedhe muri kuzvifambisa sei kana paita mota? Mota ndinotori nayo izvozvi, mota yemurume wangu apa izvozvi, dai anga ari pano anopaka mota apa. Yatokupaking ndokwairi kutogara izvozvi, ndokwairi kutogara izvozvi, hapasina pekutopaka motikari, hapachisina kana pekuti apa papinde mota hakuchisina. Tikada zvekupaka motikari koisu mvura toita sei? Takurarama muupenyu hwakaoma muZengeza Street, enge iri nzvimbo yechirungu asi yai nzvimbo yetsvina. Zvinotinakidza here izvozvo? Vana vedu havasina kana kwekutambira, kanyange vazukuru isu taane vazukuru ava kaunganapo vanotambira kupi? Saka isu chichemo chekuti kanzuru ngaikirine madhireneji muchirimo, kwete kuzomirira mvura yanaya ichiongorora dzimba dzevanhu kuti vanhu vagere sei, kwete kuti kana vagara kumaofisi vongogara ikoko. Hazvisi kutinakidza. Ndakazvarwa munomu 1984, ndakazvarwa paZengeza Clinic apa. Ndakurira muno muna Fambai. Zvinhu zviri kuitika muno muna Fambai hatina kumubvira tasangana nazvo. Zvatotanga makore apera aya mashure. Takakura madreni aya, mvura yaiti yakanaya, pasina kana 10 minutes mvura inenge yapera. Muno pasi pane tara pesa apa, pasati pane jecha razara. Pakazotanga kuiswa ma-infill, dzimba dzakaiswa, hatirambi kuti vanhu vapiwe dzimba, but wakaiswa panzvimbo dziri wrong. Ndo nzvimbo dzaimhanya nemvura yakawanda inenge ichibva kumusoro kuna Zengeza 1 high uko musoro kumvura kwaibva uko. Dzaitiza yakawanda yacho yaitiza nema-infill imomo. Dzimwe iri apa pamusoro apa. Pane imba wakatovhara panofanira kuti mvura ichitiza napo, vakapavhara. Pakatoiswa dzimba, hanzi vanhu vacho ndevekanzuro here futi vakatora dzimba idzodzo. So tiri kusangana nedambudziko kana vana vachibva kuchikoro chaizvo havakwanisi kupapfuura apa. Isuweji yakasangana nemvura yapera, kana kuchitonaya isuweji iri kupinda mumba yakasangana nemvura. Chinzwa masofa, mibhedha izvo takatomoshekerwa wakapinda mumba medu. Takati nemugongo wesoni unodhura, wakapinda mvura wakatofa, hauchatosenzi. Makapinda dzimba dzese idzi wakato zvinhu zvakawanda zvizhinji zvakafa, asi vabereki washingazve kukirina, kupokota zuva nezuva. Nezuro chaichai amburi yakatopinda futi, takashinga usiku wese tichikupa mvura mukati kuti isatopinde vanhu vasamoshekere. Neusiku haina nguva, payakatonaya chete kanzi yanaya usiku, timinzi vanhu vanofanira kutomuka. Hapana anorara. Tatambudzika stereki. Vabereki vari kumoshekerwa nezvinhu. Manzwa hanzvadzi. Takakura ini ndakazvarwa muno 1984 paZengeza Clinic apa. Hatisati tamboona mashure ari kuitika. Madreni avharika aya esa kunobuda uko, iyo muri kuona isuweji kuenda kwese mberi uko, yese mvura inobva uko iri kutizira pano panoita dhamu. Mashoko api amuroda kutaura imimi kukanzuru kuti vanhu vari kufanira kunge vachiona nezvekuti mvura iyi isapinde mudzimba dzedu? Munoziva kanzuru haina basa nevanhu, haina basa nesu. Vanhu vemuna Fambai haina basa nesu. Ukatofona unotongonzi Fambai hatichauya, havana basa nesu. Tiri kutozi havana basa nesu. Vanotongoziva kuti ivo vakabhenefita nemainfill avo, vakadya mari, vakatodya mari dzavo. Vari kuziva kuti chimoto chaakumuka, havauye, havatombouye. Sezvo vatobva kuuya apa, vatongoti vachauya. Vari kutaura hanzi vane 1 chiTLB, kanzuro yechitungwiza yese yotaura tine chimushini 1 chichasevha how many millions muno muchitungwiza. Dzimba varingopa pese pawangona pakona, varingopa vanhu dzimba, asi havasi kutarisa kuti apa panofamba nechii, ndo pane matenga acho emvura, ndo pane masuwereji, zviringodhubuka every day. Makatopinda takaenda nemumaseri kwedzimba dzedu idzo, muchati takachera matrench ekutoti unosvika swafu ekuti mvura ifambe, zvekuti vana vatorisk ekutoti vanowira mumakomba avo vakatofa vana vadikavo, ekuti kana tisipo chavanhu vakuru vanokwara vana mudzimba. Tinoziva kuti ukasvika pauri kuda kubatsirwa, munhu aripo akasakubatsira unokumbira kuti ndinoda kuona ari pamusoro pako, akasakubatsira kuti ndinoda kuonawo ari pamusoro pako. Imimi zvamuri kuona kuti ava havasi kukubatsirai, hamuna here kumwe kwamunokwanisa kuenda nechichemo chenyu ichi? Patatosvika nhasi tatira kutoenda kunoona mukuru. Tatosvika pawationa vanzi wekuna Fambai, chiuya muno muvheni.
mubhakira wangu anarei chuya tiende tinoona dambudziko ramunana vatovharira manga matoendako tatopinda tatosvika kukanzuru patinoda kuti tida kuenda kumaofisi hanzi aichuya tiri kuziva nyaya yenyu uyai tiende kuti vatitize kuti tisaone vakuru vavo because kwakutinzi kune meeting kune vanhu vahombe vari ikoko so vakasika vatotigamuchira tisati tatombosvika ndokotisa motikari ndokuya nezvi zvinhu zvovatisiya panapa vati vachazovachizotibatsira asi hakuna rubatsiro rinouya. imi mabvuma yenyu kugachirwa navo vachidzoka nemi kunoko musati maendesa chichemo kumusoro dhase vatotanzi wendei tinokwanisa kuti tikugadzirirei zvinhu zvedu zvinhu zvenyu matambudziko enyu asi tatoziva kuti apa vari kuita sei vari kutinyeperanzi no ndio zvataiti kutoti tiri munzira tinokugadzirei zvichemo zvenyu but tatoona motikari imwe chete ibhaka havana kana turuzi kana chii chavanacho vangouya ndokutarisa ndokuenda semaitawo tariro yenyu yaapapi zvino mati imimi vanomboti tiri kuuya vouya voona hapana chinogadzirika ndo zvavaita nhasi iye zvine zvidenga rinenge rikuda kutomisa iri aiwa tarira pasina nzvadzi totongomira kana kwava kunaya mvura tetakangomirawo tichibatsirana yapindawo moto tichibatsirawo mwedu kuti tikupe mvura hapasina dzatongomatamu mumba zvinhu hapasina chinhu zvinhu hakuna hatina magetsi tine suweji hakuna mvura tsorarama inei migodhi yacho yatakachera iri kupinda suweji tomwa mvura yacho toimwa kupi yakachena hakuna taakutofanira kunotenga mvura madhora 5 rita $2 pa5 rita emvura kuti ukwanise kumwa yemugodhi haicha kana nekuwacha ungawache nemvura ine suweji yawira mugodhi hapana so hatisisazive isu vagari vemunafambai kuti toita sei hatichazive. Mwanangu zviri munzvimbo ino kana ndakatarisa kana ndiri seni panapa zvese zvimwe zvezvinhu zvamuri kunzwa zviri kuperera pachiseptic tank chinofambisa siwa chiri papo izvo kana mvura dzese dzapinda dzasangana yekunaya neyesiwa zvese zvinodhukira pamba pangu mapamba zvigubhu zvimaplastiki tsvina dzose dziri kudhukira pamba pangu apa ndosaka makaona ndichikufonerai chikonzero takanga tafonera vechitungwisa havatirimuke havatye havape sevhisi yavanotarisirwa havatinzwe kunyange tikada kutaura tikaita sei havatinzwe chikonzero kutokudaidzai iyemi mareporters edu kuti dzimwe nguva zvingasvika kwazvinofanira kusvika ndiri mumwe wevanhu vakanga vachitotarisira kuti pamuri kuuya dzimwe nguva mutsvake veministry of local government vanoshanda nekanzuru kuti vauye vazoona dambudziko ratinaro kuda dzimwe nguva zvingagadzirisa zvinhu sezvamanga muchibvunza mwana abva pano kuti muri kufunga sei ndiri kufunga kuti zvikasvika kumusoro kwacho kuhurumende ikoko kumaofisi iwaya ari kumusoro kwavanoripota ivo vanoapruvha makanzurusi iwaya zvingatibatsira nekuti kana tiri isu tichitaura nechitungwisa haitinzwe. mane nguva yakaita sei muchingochema musinganzwikwe? Kana ndiri seni ndakatombobuda mubepa repaherald kamwana kangu kafirstborn katova nevana 3 kachikambaira ndikatovabvunza kuti nhaimi veherald kana makatarisa mwana tsvina yakadai so ari kukambaira uyu ndinomuita sei ndopo vakazonozviburitsa pabepa ndobva vaenda neikoko ndakatozonzwa veherald vachidzi pavakasvika ikoko mukuru wacho wekuchitungwiza ikoko akatiza muofisi vachida kuti vamubvunze kuti situation iyi yemafotos atatoraya uri kuiona sei iwewe akanzi akatiza saka ndo chimiro chiripo ichocho patoo nenguva mwana wandiri kutaura uyu ndakamubereka 1986 saka nyaya yesiwa pamba pangu apa vakatomboti nekuda kwokuti vakanga vambobuda mubepa vakanga vakuti kana ndikangofona kuti siwa yadhuka ndimai vaive vekuherald vai chitomhanyai saka ndopakazoya vamwe baba vakati mama nyaya yenyu panapa zvatakutofunga takukuisirai alternative pipe yekuti kana tengi rakukwira mvura yacho inosvikofamba neimwe alternative pipe iyoyo saka inobva yaifamba yakunorasikirako ndokutoti mutombozorora pano saka kufitirwa kwakaitwa alternative pipe iyoyo kuri kuratidza kuti pane mistake dzakaitwa dzakuita kuti siwa nemapipes anofambisa mvura inonaya zvisangane pressure yacho yokura zvakadaro tichabuda nemitono kuratidza idreni rinofanira kuti mvura idzodzo dzirasirwe rakazara kuti tu paiklinwa patakagara pano administration dzavo dzichiri nani paimboklinwa kanga kusina marara
Saka nekuda kwokuti 1 mabhini haatakurwe nemabhini acho hatitorina. Tikatora zvisaga zvedu izvo tikaisa marara, vanozvitora vokanda motikari dzavo voenda nazvo. Isusu hatipuhwe mabhini. Mabhini acho dzimwe nguva haatakurwe nenguva, vanomukira 4 o'clock. Chembere yakaita sini mwanangu inenge yamuka 4 o'clock kuti ndikande bhini. Ende kana warisa kuchakasviba ukatirega ndirare ndakaisa, imbwa inomuka yakawaranyura zvese, marara akati bvu. Handi muri kunzwa zvoda zvekuti iwewe chembere iye iwe ukumbe zveiwe uise, ende unosara woisa motikari yavo yatopfuura. Ende nyangwe dei ukabuda yasepapo ukati mwanangu bhini, havakuteererei, vanoramba vachienda. Very rough vanhu ivava ava, kana kutaura chaiko mumuromo havana. Izvozvi pamasvika panoti isusu takadai vachityira zvinhu zvavo zvavanenge vachiita izvo zvokuti zvitsikiridzwe. Nyaya iri pano yakatooma, hatichazive kuti totiza dzimba dzedu here, toita sei nevanhu vakadai. Inini ndiri kuti ngazvisvike kumusoro, kana zvireva kumusorosoro kwacho kwevehurumende ngazvisvike. Taneta imimi makatanga kuita dambudziko resewage, ko iri dambudziko remvura iri kubva yanopinda mumba mane makore mangani paine dambudziko remvura muchiisa mihombe yatiri kuona iyi? Iri dambudziko iri rine makore anga kusekuona kwangu kuriona kwandakaita fanika izvozvizvi ndakanyatsotanga kuriona parakadhukira pano pabedroom pangu apa igore rino, apa panga pasati padhuka apa zvaingozonofasira uko. Asi irwo rwendo rwuno urwu ndo rwadhuka apa pakatokwadabuka chislabhu ndichakuratidzai chiri kuseruko, chakatozobatirana nemurume wangu nevamwe vanhu kuti chiiswe kuseruko, chakatokwadaburwa nemvura ndomva yakudzoka ichiita kutoita mapopo maya anenge ekuVictoria Falls aye mwanangu ndo akanga achibuda pabedroom apa. Mvura imwe ichiuya kunoku, mvura imwe ichidzika uko, ichinosangana neiri kudhuka panhingirikiri paseptic tank iro ichi handizivi kuti ndingati kudi. Saka hazvina kana kutombotinakira. Ende ini ndaida kuti ngazvibude zvitozikanwa nenyika dzose kuti zviri kunzi vanhu tigere zvakanaka. Hatina kugara zvakanaka. Kana makatarisa naye mwanangu, uchitarisa mihomba iyi, ini ndine motikari mumba mangu, handi muri kunzwa, ndogona kudaidza mwana wangu dhiraivha uya undidhiraivhe, anobuda nepapi? Kana ndikarwara zvokutadza kumuka mumba umu, handi muri kunzwa, zvokuti vari kundisumudza, votatarika here neni kundisumudza mukadzi mbinga yakadai kuti vauye kuzondisira mumota kunoku, handi muri kuona? Pandu pokuti mota iri vhese ndovhura gedhe rangu ndongoburitswa mumba vondisumudza vandipinza mumotikari, hapapindika apa. Kana makatarisa, kana kungotarisawo izvi zvinofadza maziso here kuti pamusuwo pemunhu pange pakadai. Tinoziva isusu vanhu vanoti tsvagai chikonzero chaita musoro uteme. Imimi chikonzero ichi sevagari vekunoku makachiongorora mukachionawo here, mukanovaudzawo here kuti tarisai muone zviri kudai nekuda kwechikonzero ichi, uye vakati kudii? Zvatiri kutaura mwanangu ndezvekuti chikonzero, handimatanga kubvunza chikonzero. Chikonzero panapa ndechekuti mabhini haasi kutakurwa. Mabhini asingatakurwe, vanhu vamwe kana mabhini avazara vanokuturira mumadhireni. Madhireni tayaziva achiti towards rain season vashandi vechitungwisa taivaona nehovhorosi dzavo vachipinda mumadhireni vachifoshora madhireni vachibvisa tsvina idzodzo dzinoda kutakurwa, dzotakurwa dzonodi dzonoraswa. Hazvisi kuitika. Ndati mabhini madhireni haasi kuningirikwa kuklinwa, uye nenyaya yekuti vakawanza vanhu vachiisa mainfills zvaireva kuti kuwanzwa kwevanhu nedrainage system yaifanira kuwedzerwa. Saka haichakwanisi, kana iyo siwa yacho haichakwanisi kutakura vanhu vari muno muchitungwisa. Vakanga vakagadzirirwa siwa iyi tisu vekutanga vakatanga kugara mudzimba idzi, ava vamwe vakungounzwa vakungogara vachishandisa zvinhu zvaifanira kushandiswa nevanhu 2 poiswa vanhu 5. Handiri kunzwa. Saka hapachakwanisi kutakurika ipapapo. Saka ndo chimwe chikonzero. Vari kungodzimikira vanhu kuita semamota ekungoti iwe gara apo ungonzi agara votora mari voisa muhomwe, sevhisi hapana. Movanzwa vachiti hatina mari, asi vari kudya mari, vari kutengesa masitenzi waya, vatengesa hapana sevhisi yavanoita. Saka ndo zvimwe zvezvikonzero zvandiri kuona, kusatakurwa kwemabhini, kusakrinwa nekuwanzwa kwevanhu vagari vari kugara munomu. Tawandisa munomu makanga muine runyararo ichinge sabhabhu sezvinotaurwa ndevamwe, manga tisina zvimwe zvinhu zvatakuona munomu.
hatanga tisingatozvizivi patakagara muno. Dziri dzimba dzanga dziine runyararo, asi nokuda kwevanhu vari kufitirwa vachiiswa imomo, vamwe vacho vasingatozokwanisi kuita zvavanenge vachitarisirwa kuti vaite. Hanti muri kuona. Saka nyaya yakadaro iyoyoyo ende vamwe vacho ivavo vanenge vaine vana vacheche vakatora mapurasitiki anenge aine mapamba vakunokuturira kudhireni riri kuseri. Ukavati nhai mwanangu ko isusu tinombotaurawo kuti pautsanana iyo tsvina yemwana wako mwana wako ko wadii kuwachaonanika wopisa pamba rako racho iro kana zvakadaro. Havanzi kunzi vachitaura kuti muri kunditaurira ndimi chitungwiza here muri kunditaurira izvozvo? Hamusi michitungwiza, nyararai. Saka unobva wangonyarara. Saka ndaa ndichiudza vanhu vechitungwiza kuti kana mauya mukakirina ivo vamasvika vari pano vai, ndaida navo kuseruko ndikati kana maklina isai chibhodhi, ndo zvatinoziva patinofambawo kune mamaguta evamwe. Panoiswa zvibhodhi zvinonyorwa kunzi apa pari prohibited kurasirwa marara. Hanti muri kunzwa? Anenge arasira marara 1000 US fine. Anenge angowanikwa chete achirasira marara 1000 votaura kuti mari kana kuti kunoenda kujeri kwenguva yakati. Zvinoita zvinochengetedza kurasirwa kwemarara pese pese. Ivo vachiita sevhisi yavo yekutakura mabhini vachiaendesa kwaanofanira kuenda, nekuti chinokonzeresa kuti vanhu varasire ipapo inyaya yekuti mabhini anenge asingatakurwi. Ipo pamuri kuona apa tinotoona vamwe vana vedu vazvere vachiisa mapamba odheukira ipapapo. Kana adheukira haatombozvitarisa, anosiya zvakadaro. Handi muri kunzwa? Saka taneta mwanangu nenyaya yakaita sai. Kuripota tiri kuripota, havanzwe zvamuri kutaura izvo kuti kuripota. Ipapapa idzo mvura dzakanhingirika idzi vakauya manzwa mai vari pano achiti akapinda mupomo otoseka zvake ari mukati memvura. Murume mukura mudhara achiedza kurwisana nemvura yapinda mumba. Ivo vekuchitungwiza votonofanike zvitori normal kwavari zviri normal. Izvozvo zvakwatakatoda iso hatisi kufira comfortable. Hatisi comfortable because ikatongoti izvozvi kana muri pano ndikatipinda imba mangu ndikakupinza mubedroom kutidongorera kutarisa unotya pakuita mafashama ekuti unoti izvo nei mama ndizvozvi. Ivava kuvafonera nguva iyoyo kana vari kunzi town engineer vacho kana kansela wacho indakataura naye hlamba nezuro akutondidza kuti anzi naye ndiri kunhingirikiri ndiri kuSouth Africa. Ndikati kana uri kuSouth Africa ofisi yakavharwa, saka ndiwe chete unofanira kushandisa ofisi iyoyo. Saka zvinhu zvacho ini ndiri kuti handisi kungoti zvigumire pano. Iyemi vacho kana muchikwanisai muri kutora nyaya dzedu panapa, ngadzisvike kwadzinofanira kusvika, zvizivikanwe kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tirege kunyeperana kuti tigere zvakanaka, hatina. Iye zvino izviti muri kuona ndichikambaira apo kuti ndipinde mumba mangu, kutouya kuno ndichibva apo ndatobatira pasi ndichitosekwa nevanhu kuti ndiuye pano apo. Ko kana ndakuda kuzofamba kuenda kumashopu ndinoita sei? Ndinodi izvozvi inini vana vandinogara navo ndongogara nemwana wane anondichengeta, ane nguva uya anomboda kuenda kuofu. Imagine kuti kana mvura ikanaya ndiri ndega, chii chinoitika ipapo? Mapamba abuda, zvinhu zvese zvaita sezvazvinoita izvozvo, ndinoita sei? Handi manzwa ava vari kutorwara nekusumudza masaga aya vachirongerera. Uye kana muchitarisa zvine beauty yecity here kana zvakadai? Vanhu vangasvika muno vangati inyika yakanaka yakadai iyoyi? Aiwa, hazvisiri izvo, hazvisi tombori izvo. Tatambura vedu weta, tachema, tiri kugara musiwa, tiri kugara mutsvina. Zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Izvo zviofisi zviri kunzi zvekanzuri izvo zvimba zvokuti vabire mari zvavo varimo. Sekuona kwangu inini vari kuba mari vari ikokoko, hapana chavari kuita. Zvinongori zviofisi zvekuda kungozvitutumadza zvisina kana service. Ndakazotaurira kansela wacho ndikati pane mutsauko pakati peresponsibility neposition. Ndakamutaurira izvozvo. Saka ndikati ofisi yaukapinzwa unofanira kuziva musenzekete wako, your responsibility, uite zvauri kutarisirwa. But akangondidaira zvekuti handipo, ndiri kuSouth Africa. Saka munoona kuti zvinhu zvakadaro izvo zvakamira sei. Ndikati ndiri kudeedza mareporters auye pano, mavadeedzera chii? Vanogadzirisa chii chavangaita? Ndikati ndiri kuti zvizikanwe munyika yose kuti zvamuri kuti zvinhu zvakamira zvakanaka hazvina kumira zvakanaka. Dzimba muri kuteerera, dzimba munoenda nemari muchinovapa here kukanzura? Tinoteerera. Kana ukatarika kuteerera vanotouya kumba kuzokusunga. Handi muri kunzwa? Tiri kuteerera, tichiteerera kudaro mvura hapana. Iyeni ndakamira pano ndakambonzi mukatenderera uko ndakaisa nhingirikiri Jojo Tank. Iri kupamba mvura ichibva mumugodhi ichipinda muJojo Tank. Ndakatovingwa kutonyorerwa tsamba kutonzi ndiri kuda mari nekuti makaisa Jojo Tank. Handi muri kuona? Hazvibvumirwe kana kuti muise mugodhi. Nhai mwanangu. Eji yangu inoi ndichagona kuenda kuzvibhorani zvavakaisa ndichidai?
vana vangu vakaroorwa ende vakaroorwa vari out havasi muno. Tuzukuru turi ikoko ndiri ndega pano. Vana vaye vafunga kuti nekuti mai vedu vachembera regai tivaisire mugodhi tovaisira pampu toisa jojo tengi. Hanti muri kunzwa zvonzi bhadharai. Ndakaenda kuofisi ndikati ndoita sei zvikanzi iye akambokuisira inga abhadhara. Ndikati yatova mhosva yekuti andibatsira otofanira kupota achikupai mari nekuti andibatsira inini. Saka muda kuti ndife ndisinganwe mvura nditatarike ndidonhe nemugomoti 20 lita ndichitakura ndichibva nawo kuchibhorani uye ndichagona here kudhaya mvura yacho. Ndosvika ndomirirawo vana vevamwe netuzukuru twamwe ndidhayirewo 20 lita ichasumudzika pano 70 years old. Aiwa zvisirizvo. Takataura havanzwe vanhu ava. Ngazvisvike kwazvinofanira kusvika. Kana muchibva pano endai munoona veministry of lands kuti kana vachizoapprova makanzuru purizi ngavatange vaona kuti vanhu vavari kuapprova vanhu vari kuziva zvavari kuita here. Hanti muri kunzwa. Nekuti imwe nyaya ndeyekungopinda basa munhu asingazivi zvaari kutarisirwa. Nekuti ukatarisa kana mhinduro dzavanopa hadzisi mhinduro dzokukwanisa kushanda nevanhu, ndedzekungokata nekukutyisidzirai. Zvino tingararama nyika yekuintimidatwa here nehama dzangu? Aiwa zvisirizvo. Tinofanira kuti tikwanise kutaurawo zvinhu zvatinenge tichifanira kunge tichiita. Handitiwo kana vachida mari vanouya kwatiri vachiti vari kuda mari. Saka kana tavapa mari chiitai kasevhisi yamunotarisirwa. Unotoona vachiuya vachizotarisa patumamita kutarisa mvura isiko mvura yacho iyoyo ndoyavari kuuya vocheka mvura yenyu munofanira kubhadhara. Ndinobhadhara mvura ini ndichichera mvura mugodhi. Hanti vanhu vari kuchera migodhi. Iyo migodhi yacho ndoya muri kunzwa kuti kana siwa dzichinge dzaitika zvodhubuka zvoenda pai mumigodhi imomo. Zvinoreva kuti takutonamata kuti zvatama 70 vamwe bheta tife tisiye zvakadai izvi. Hakusi kurarama uku. Hatigoni kupeta upenyu hwedu nenzira iri right nokuda kwezvinhu zviri kuitika izvi. Hatichahupeti zvakanaka. Takutotya kuti tinorarama sei. Izvozvi kana mwana wandinaye izvozvi akangoti ndakudzokera kumba kwangu zvinozvo wakuenda denga richidai naye mwanangu ndozodii. Hanti muri kuona kana iye otoona kuti aende kumba kwake zvomunetsa ndikasiya chembere iri yega ndoita sei. Izvozvi ndiri kutozesa ndichitaura nemi kudai kuti denga rikangoti zhiu chete zvatoipa. Hameno kuti imi munoti unga upenyu hwemadhirendi madhunduru akadai pamisuwo unga upenyu. Hameno mwanangu kuti zvingaitwe sei. Isusu tiri kutoti idambudziko nekuti tinenge tichishangana nemachallenges akawanda. Ini ndinogara paimba iyo yechi2 pane juraho yewaiti. Ndototi mvura ikatanga kunaya pane zvimagali zviripo. Zvimagali izvozvo takutora ma2 liters emvura toisa tovhara ipapo toisa zvidhina kana kusava chitsaka fanenge zvakaitwa zvimasaka chemavhu wovhara ipapo. Zvinokonzera futi kuti zvichazopinda zvimavhu izvozvo mumadhireni imomo zvobhuloka. Saka unenge wakuitira kuti kana zvaakubuda mvura ikatanga kunaya isatubuke netsvina yevanhu nekuti pari kubva tsvina. Ini ndogara ndiri 1 apamba. Asi ndinokupa tsvina inobva kukona kumukona kwakapaka motikari ndolaini racho. Ndinokupa tsvina inobva kumusoro kusvika yesvike pamba pangu apa ndichikupa tsvina yevanhu. Nemaoko angu handina protective clothing, handina majombo, handina kana chii, hapana mushonga wandichadira but zvinhu zvangu zvandiri kushandisa. Why? Because city council yachona ikauya ukavati zoni ngatiti vauya vanotuma vanhu vemawaya veve. Vemawaya veve wabvunza zvamuri kugadzira nhasi kwengaone next week zviri kudzokorodza futi. Wobva wakupindura kuti isusu hatina zvatinokwanisa kuita. Kumusoro varongochema nekumusoro hanzi mapaipi enyu akatsemuka. Alright zvaakatsemuka isusu toita sei sevagari vemunzvimbo ine nekuti dambudziko ratinyanyira. Iye vanotaura kuti isusu hazviite kuti mimi mushande. Muite mutibatsire. Ndikati but challenge iri kuya mudzimba dzedu. Saka isusu toida kubatsirika kuita kuti zvinhu zvedu zviendeke. Saka ivo vanotaura vachiti aiwa isusu tinongoya patatumwa zvatinenge taito ikadzoko hatina dambudziko. Ende vari kuzodzoka voti blame. Panenge for instance patinogara apa dzipa dzakanangana nditi pane pakacherwa newe city council kana kuti munhu akachera individual handinyasoziya zvangu ipapo. Achera paipi mvura yatsemuka. Atinogona. Paipi zvayatsemuka munopinda mavhu. Pakapinda mavhu ari kusobloka. Ini pamba pangu pakadzikira. Zviri kuskorarira ipapo. Andinogona. Zvararira ipapo ndakutanga kupa tsvina dzechembere dzese dzemuraini muno. Inini manje. Andinogona. Izvo zvausidiwo mirika kuonda nekuita basa resiwage. Izvo so ndofanira kunge ndiri kumusha. Ndine mundo waoneka kuti ndaatende. Because panodyarwa pamunda unofanira kunge uripo chiona zvinhu zvako but handikwanise kuenda because ndosiya pamba pachipinda tsvina. Andinogona. Like izvozvo mukanopinda mugedhi ndasiya marara aripo. Ndaida kuti city council pataenda ndisaenda kucity council. Pataenda kucity council ndaida kuya navo totora motikari yavo toisa marara iwapo. But azongonzi nevanhu vakuraiwa musadaro. But ndozvataida kutoita kuti titore marara tiise murori mavo. Nekuti isusu zvatinoita bhini rinouya kuma4 kana kuti mapasti 4. Zvataurwa nagogo kada kuti urise parodhi tinodyiwa nembwa. Tsvina iye yasara futi. Takutangidza futi kuisa marara. Tinoaisa pai. Wani ndine saga rangu randatsvaga kwandatsvaga. Ndora ndiri kuisa marara iwayo. Ndaisa marara iwayo musaga imomo. Vacharitora vaenda naro. Next ndinoisa marara pai. Hapana ndinogona. Handingachere tuyadi twedi nofunga munoziva kuti ma200 something square meters. Apa kwanise kundichere gomba rekuti ndise marara.
every now and then. Panoda iyo saka chatinoziya mutemo chaiwo city council mabhini ngaafambi kuma 6 hapana munhu anozorara kusvika kuma 6 kutadza achiziva kuti nhasi kufamba mabhini avo vari kuafambisa but nguva dzavari kufambisa 1 2 ngavasiyewo masaga edu ati kutsvaga tega because ini ndinobhadhara rent ndikanobhadhara ndisandambotambidzwa bhini necity council ndinotoenda unopiwa bhini kuharare kunoshanda amai yangu city council yekuharare ndokwandopiwa bhini ndotoya nebhini ende ndikauya naro bhini iroro vanoriba futi andinokona saka hapana zvatiri kuita senyika hapana kwatiri kuenda nevanhu andinokona izvo so pamba panext up pakabuda tenenda yakabuda why because of madhaka anga apinda sewage mugodhi ndakataurira vamwe hatitaure nemasita zvedu vandakataura ndikati onai zvaitika pana peshe padhirika mugodhi wevanhu zvikanzi hatinei nezvemugodhi ndikati munofanira kuita veine nazvo because chinhu chenyichi ndochakonzera kuti mugodhi weuyu uite se ubhovhoke handiti ipapa wangawadhurika futi nezuro kwatouya vanhu vazopula imari yabuda titi yekuti munhu agadzirisa kuti zviite apa pana loja apa ichemberedze nechida kuchengeteka kaiti apa asisina loja rabuda because of that city council yauya vari kusavheya akazobudisa jurawo yake pasiripo ndozvavagona kutaura kuti jurawo yakaenda pasiripo but chautaura chejurawo ndo trouble here uye akatokuprotectirai chi matengi enyaya mulocation munoziva zvamuri akatokuisirai chifenzi kuvhara iye uyu akatovavharira anga akavhara futi apa achitoprotectira futi chi nharaunda ine because anoziva kuti city council we are stupid hamungori vanhu vari kungoshanda zvavo but they are stupid in short because havana zvavari kuita noti kuti tiri kuvatuka but kutava nekurwadziwa nezvi mukada kuona chirwere chinopinda mbichana ndinoziva imafema mweya wamambounzwawo sei handiti isu tiri kufema everyday chifunga kuti remunhu mukuru kana kuti remunhu riri kubva richikunguruka kubva kwesoko uchiri kupa nemaoko ako handina magloves handina equipment yekubata handina mushonga wekuklina saka ndenchirwara mbichana ndozoti mudumbu ndaita mudumbu imo muchada kuenda kuhospital ndinobudisa mari yangu ndonge ndinayo futi handinokona pakurwara ikoko nchabudisa mari yangu ndirapwe pakuita zvese zvichabudisa mari yangu saka idambudziko rikutopinda muvanhu mbichana vanhu vachitiregerera ipapa vakati vari kuuya last week pamba pagogo ava dzimba dzakapinda mvura kubva apa kudai dzichitenderera handiti kunosvika ipa kuna gogo ava vatotadza kuuya vanechidhondora handinokona ibva yapinda nepapapa inini pangu yakapinda sa inozopinda mumba nekuti akakurumidza kuita sei kuikupa handinokona saka munhu wese unenge wabasa wapedza izvozvo wakumhanya unobatsira chemberedzi kuti udzikupire mvura handinokona rato ndo ratobasa muno oraitiko kana pasina vana vechidiki vanoita sei oraiti saka dzimba dzacho tiri kubhadharirei kana vasingakwanisi kutibatsira tiri kuraramirei nevanhu vakadai vasingagoni because kana uchipinda muofisi ziya kuti wagara muofisi mako wagarirei wapindirei imomo because fungai kuti izvozvi unofona airtime ndedzedu handiti wofona wotaurwa kunzi tiri kuuya kana kuti pane vamwe amai vakandituka vakadaiwo ndokusenza nepublic inototuka handiti because inenge yarwadziwa because ina handingataure zviri soft like for instance pauya vamwe amai ava pavauya panapa vati zvonivo vari kutaura nevanhu vavauya navo handiti tiri kutaura isusu ndisitauya navo vanhu 2 ivo vazonotorwa samwe ndobva vazouya vauya kudaro ndobva vati imimi munofanira kugadzira soso vari kuzana magadzira avanofanira kuita nditi zvikadzava vanhu vangu havangapinde mune sewage akutosema sewage kuti vanhu vake vasapinde musuweji tikati aiwaka kwemimi munogoti vanhu vanyanya vapinde musuweji sei isusu tiri kutokupa tsvina chayo iyi mvura kairi kuyerera ko tiri kubata madhodhi ivo vakuda kutozviita superior stereki because wakapfeka juzi refu nekati zvawango ofisi pamwe wakatopinda futi nebackdoor but ivo wada kuti chikanyayirira panapa isusu tichitambudzika wotaura kuti zvoni isusu hatibati vanhu vangu vapinde mune tsvina saka muchapindwa nani chitipa equipment tipinde kateka tigadzire tega kana musingadika because hautitaure izvozvo zvanzi aiwa no handisi kutaura nemi ndikati no ukutotaura nesu because kuti uye uzotasapa ndisu kuti zviite izvizvi ndisu tatokudedza saka iwo hauye uchisikototaura izvozvo saka tazongoti isusu tinorespekta zvedu vanhu vakuru bva tangobva saka uri kutoona kuti tiri kudhila nevanhu vakaita sei unotosikoya kusikobhosta ukusikodatira vanhu vari kutotambudzika hazvibude zvakadaro tiri kutotambudzika saka tikuda help yako but iwo kana uda kudada neofisi yako yaukapinzwa kuti uye muofisi imomo vanhu ministry iyo ikauya of local government ando vanozoisa vanoaloketa maofisi emacancels vakauya ministry of local government vaonewo magariro atakaita because isusu hatina kwatiri kwasa kutenga dzimwe dzimba hatina mari yacho patakatogara ndo patinotoda saka isi toti pagadzirwe hatingagone kuti every time tiri kukupa sewage every week rain season mvura tiri kutoida handiri kuziva kuti munhu wese atoda mvura last year haina kunaya mvura tiri kutoida mvura but kana yakunaya so tiretane kamwe kafiye imwe iye of anone yekuti unotangongovhundwa kuti kumaiwe saka tichazove zvakutotanga ndinogona haugare uri munhu ari munhu chaiye ende kana uda kutoita upenyu hwako hauchatoita upenyu wamirira kuti mvura itange yakasa saka isi life saka tinachikumbira kuti ministry of local government itibatsiro because city council yacho yaremerwa chainogona kuisa dzimba hanzi tichakati ivo vangu vachitaura vachiti hanzi chijcb chiri ku hanzi kune dambudziko rakangofananawo nerenyu chiri kuM ndokwachishanda chitora chobva chazouya mangwana saka kutaura kwekuti vabve panzvimbo because munhu wese anga akaita se anga achitaura achitaurawo zvichemo zvake saka vakawandirwa nezvichemo vanozongopesera vangoti pachi feedback yekungoti zvitibve tiende
like izvoso kuti vave panapa vasiri vanga opta kuuya panapa tatoenda kunovatora tatoona situation yacho haisi kuita ndobva tatirega tinovatora because mvura iri kungopinda still mudzimba asi vakati vari kuuya zvinhu zvaifanira kugadzirwa way before vakuzouya zvinezvi saka pavauya ipapo ndopavazouyawo vachionawo zvavaona saka we hope yango hopewo but kuhopa kwachona zvaane nguva zvichingodaro saka isusu tanga tichingoda kuti ivo velocal government ngavauye vaone nzvimbo idzi kuti takagara zvedu but hatina kugara mvura inogara iri mumba everyday inotonisvika umu kana ndakamira mumba inonosvika umu zvinhu zvese zvine zvakagara mumvura eveniwo mabhatiri esola edu atofuta haichashandi yakatofa nenyaya yemvura pagedhi apa even kuti hatizvirango vaburuke apa havagoni vanotopa donha nekuti vanofamba neclashika ninawo yekuti tichida kutrial protector kuti chi mvura hapachafambiki mugodhi wachona unenge wakatovharwa nichi nemvura yese yotopinda imomo ichitodzara yese ndo yatinozoti futi tishandise tanzwa nekutorwara mumba medu ndofunga vamuona zvamakatoita mutori nemaleya ari kutoratidza kuti ndomune makagara mvura pese payanaira haitijambi nekuti pane imba yedu ndo pakakevha pacho saka haitotisiye pese haitotisiye inotopinda saka tizivewo kuti tingararamewo sei nezvazvakaita izvi kuri kuti vanokwanisa kukubatsirai vakateerera iko zvino ndeapi mashoko amuda kuvaudza kuti vauye kuzokubatsira ngavauyewo vatibatsirawo kana vachiti kuvhura sezvavari kutaura kuti vada kufanira kuvhura madhiri ngavauye vaite izvozvo kwete kungoignora nekuti isusu vamwe totogara muchinaka kuti titi tiri mumba hatisi mumba kana izvozvo kukadoka ukatanga una titatone stress hatigari kuti mvura kunaya totomira panze kuti tiprotecte kuti irege kupinda saka ngavauyewo vativhurire pari kufanira kuvhurwa pacho kuti mvura yawo iwane kubuda tiregedze kugarawo mutsvina dai matifukurira madhireni aya mvura yaona pekupinda napo nekuti zvinezvi zvakazara kuti ione pekupinda napo hapana chinenge chiripo ndechiri pangicho neapo saka ndizvo chete kubva kwese uku hakuna izvozvi izvi kana zvodai makona kuti kuzara kwese uku kushaya pekupinda handiti kushaya pekupinda isusu takagara munomu hatina kubva takazviona tiri maoriginari emuno asi hatina kubva takazviona zvakiitika izvi handiti saka tokumbira kuti mundotifukurirawo madhireni iwai mvura ione pekupfuura napo because yakupinda mudzimba front nekubheki tinorarama hawo hazviza nhasi zvane makore yes and yes ndinoona kupeta mari kusajurawo but still iri kupoya mujurawo machimo ichiuya mumba raw swage inenge yakudhubuka yazara panapo kana mvura yazara zvezvo tasaona ndine zuro pesi panapa pasikafambike panapo kana pasikafambike panapo yakari swage iswage tasa ukaklino apo iswage yese ndona tinorarama sei kana zvakadainopinda tane yezi ndiyezi tichikumbirawo tigadzirirewo titeisewo kana ukatipawo rebhe kuti tipinde murodhu tichereka togona kuchera tori nani because hatisi kurarama tidi kunyebera musino mwana akayakumba mune mukwasha soko ndikagubata somutoko rakaenda kukwereresa kwaambuya kumvura yazara mumba ndikuona hasi kunyeba inizvi chokwadi chakazara ndikuzvionerawo